Upenyu hauna kuchipa wozva kuti pano panyika paino panyika chokwadi tiri vapfuuri so sometimes zviya zvekudadirana zviya zvekutsvinyirana tichishainirana pamwe nekadhirezi kanyowana it's a waste of time pano panyika pasi pedu handiti ehe so tine shoko rinorwadza tatambira shoko rinorwadza soko ratisuwisa mukupera kwegore kudaizvi shoko randibata kunyangwe nanhasi ndiri kushayiwa kuti ndozvigamuchira sei asi hapana zvekuita ndozvatovapo handiti ehe sekuzova kwenyu sekuzova kwenyu kuti hatina kuzotaura hedu but vamwe vanoziva kuti teriji anga asiri kunzwa zvakanaka teriji ndeyekuimba song yekuti ndezve moyo naChipo Mchegwa macelebrity edu ari kupisa nanhasi handabatikana teriji ndofunga vamwe munomuziva ndakatomboita mainterviews naye panapa maybe 2 times nekuti teri anga ari wangu handiri teri naChipo ndevangu zvekudaro zvekudaro so teri mazuva akapera akarwara akaendoadmitwa kuarunde hospital muguta reHarare ari kuarunde ikoko nhasi ndopaatisiya kumazuva rovira kuno handiri chinova chinhu chinorwadza chinhu chinoshungurudza kurasikirwa nemunhu wechidiki akaita sateri munhu ane potential yaanga achiratidza anga achiratidza rudo muzva kuti ana teri naChipo pese panofamba vanhu vanofara zvisingaite macelebrity ekuti vanga vachipa mafanzi avo mukana wekutorwa mafotos wekutaura nemafanzi avo ndarwadziwa handiti ndabatikana so teriji hauchina wazukuru handiti tichitoti nematambudziko kumhuri yese yekwagreen yasiyiwa naterence green nematambudziko naChipo nekuti Chipo vagadzira zita vari vese ndinoti nematambudziko muzukuru wangu handiti ndoiziva kuti uri kutoshayiwa kuti uchadii uchaimba nani uchatangira papi asi zvatarwa namwari zvatongwa namwari nguva yamwari yakwana hapana zvatingaita handiti ehe ndichiti aiwa ngatichemei nevanochema panguva yakadai ngatinyaradzanei nehama panguva yekurasikirwa kudai dai mwari anyaradza mhuri yese zvikuru sei mhuri yese yezimbabwe nekuti uyu ihero uyu handiti is a hero mukufadza vanhu ukaona munhu anofarirwa nevakuru nevadiki is a hero ndichiti may he so rest in peace aiwa tichange tichikupai maupdates ekuti zvakamira sei kurongwa wekuchemwa kwake kuti achange achichemerwa kupi pamwe chete nekuti achachengetwa sei rini tichange tichikupai maupdates ndonhau dzandauya nadzo vazukuru ngatova nemashoko mairi matatu ekunyora comment section from uncle saying the only zim uncle for now ndichiti much love